Maria Zimbabwe makariko zvenyu kwese kwese kwamuri kuti bata muri kuchingamidza pachirongwa nhasi mukati mezuva ranhasi musi wechishanu musi Friday Dizola Studios Desert Studios namavharo broadcasting pa Visions FM kupa chirongwa huchi pasina nyuji chirongwa chamunoonzero namavharo chete promotions ite pamwe chete neZomkid online music sales www.zomkid.com
uchida kunzwa dziri kupfumbuka dzichiri mbishi dziri kupisa kuburwa mugango ndo chirongo chacho. Gurumisana nenyuchi yegonera. Reka nditange kupa kutenda kuna izvo mazimbaoza anochengeta imimi neni nguva dzese dzeupenyu hwedu. Patinorara, patinomuka, patinoswera, ziso ravo rinenge rinesu rakangotichengetedza chete. Fara zvako wachengetwa iwewe, fara zvako waoneswa mukati kana nguva ino, waoneswa zuva ranhasi nguva ino mineti iyo inei. Reka nditange kupa kutenda kune Jaya Guru Steny di Mushamarari. Zviri sei mwana wamai Bandaza, but thank you very much for a great show. Munongoziva kuti ndo malevels acho tinongotambidzana iwo achipedza kundazo ndichibva ndatowa kuno TZ Studios zvichifamba zvakadaro tobva tacrossa kuenda kuAbu Dhabi after uchi pasina nyunji, saka Friday yacho ine mhere. Chauya chirongwa chenyu chemusi wechishanu wega wega uchi pasina nyunji kubvira mukati menguva dzino kusvika zvanaka. Kunzwisai vakomana vari kusumuka upcoming TZ mabrendada nekukudzai kukudzwana nekukudzai kwavanenge vari kurovera kuti kana madzinzwa mobva masvika kuma-live shows moona vakomana chibura ngoma. Let's support our Zim artists, let's support our Zimbabwe music. Fara zvako mwana wevanhu, fara zvako mwana weizvo mazimbaoze, Mwari ndo anotichengeta. Mukati menguva dzino tikanga runyengeterera vese asurunzwa zvakanaka. Muna matomukoro kuti munozopona muzita raJesu pamuchinjiko pano upenyu. Ndo patinotarira nekuti ndo pakafira mwanakomana waMwari kufira iwewe neni zvitadzo zvedu zvese. Asi kana tada kupona ndo patinotarisa zvakare nekuti icho mazimbaoza anoti tarirai ropa rangu rakaerera pamuchinjiko. Kuti ponesa unoda kuponeswa mupfuke zvako. Kune vari kuchema tikukangana waizvenyu mupfunga zvitiri tese munamato kukunyaradzai, asi kunyaradza kukuru kunobva kuna icho mazimbaoze ekuti ndo vanonyarara kunyaradza moyo. Asi ngatizosvika panguva yekuyeuka kungorangarira upenyu hwakararamwa nehama dzedu dzingadai dzatisiya, kuti kuzadzikiswa kwamasoko iwo isho mazimbaoze vakataura vakati ndichauya kuzokutorai one by one, asi munoda kugara makagadzirira. Kunogadzira dzimba muchaiweka here kuna John 14 verse 1. Moyo yevatendi ngairege kumanikidzwa, tendai kuna Baba motendai kwandiri. Kumba kwa babangu kune dzimba zhinji dzekugara, dzichagarwa nevanenge vakunda miyedzo yenyika ino. Tisivisa vamwe kuti chirongwa chiye chauya, muchamarari wako anobura huje pasina nyuchi. Wasvika. Visions FM epinyuro yevana muri kuitika zvenyu mukati menguva dzino, makudya here manheru kana kuti mumbotsvakatiwa capital tea, kana kuti muri kuno ku-UK kunoku wanofanira kuganwa necoffee pasaidi kuti akachandoka chekari kurova. Tichafamba zvedu zvakanaka mufunge henyu ndokukumbira isho mazimbaoze kuti afambe nezu. Chinyamupupuri mabanangana nepresha yakatoma nazi iri kutaurirwa, unoda kuramba uripo, unoda kunge uripo. A brand new release. Kutanga zangu nazi ndapinda pa album Pinicode, album ichaiswa kubona chikomana Romi Agazai val extra olembe. Kambo kanonzi rinovimba rinohwarara, tinoita zvokunyangira kudai izvi. Iro rume risingarooreke, risinganyebarirore, pese muri kagara mudzimba mese umu nepawakatonyeberwa chete ukazoona kuti ingazvizirizo wamuda. Mafambiro zveupenyu rekatitore kambo kanonzi rinovimba rinohwarara, iri kupisa moto album iyoyi.
Visions FM. Paita msvetu panabhaka mukafunga kuti ndanonokerwa ndikati kugadzirisa tikuona kuti ndeipi michina yacho kainenge chite chisetuka iyi imi zvakauma ukapinda mudariro kari kubva paobama ichikamana tresoni chimbedhi nevakomana vedendera Maxis Brothers Obama inonzi kambazi gamba kanonzi simba munoda kuti nditiswane nemiseiko nhai wodiwe inini ndakabata zvangu pfumo nebakatwa ime mune zvigwagwagwa tichagadzirisa tipedzerane na Romeo kaza tichapedzerana naye Broadcasting from DC Studios on Visions FM.
kutandara nevanoda kutandarika navo, vanoda kuradanura mbiri, kupombonoka, ainze kufamba kwengomba, kusvika mumongo chaiko makadiko zvenyu mese muri kutibata. Thank you very much for choosing Visions FM. Mafaro Dizola TZ Studios. Poswe Friday wega uji pasana nyuji kubva pa mkambazi chikomana Tryson Chimbeto Maxis Dendera Brothers. Tingete zedu kumbombonoka mutaspora kutsokeza muri kutibata muri. Aiteka nyaya chokuti unoda kurwisana newamwe iwe wakabata pfumo nemuzeve vamwe vane zvigwagwagwa anokurova nemamisero. Iti isusu totomira zvedu pakufadza vanhu, ndo pane simba redu. Vanoda kufara nesu zvedu, tongofara zvedu pamwe chete. Makadii zvenyu, makadini aupamerero riri kuwanika ngatitsvakele sapota wazima teze. Ikange mavanzwawo kwavari kurova malive shows mosvika tosimudzana vana vezimbabwe. Chirongo kuchipasana nechomkuchonzerwa pamwe nemafaro chete promotions, tiri pamwe chete nezomkido online music sales, kunzira manzi online pachena OG maoriginal chaiwo kwete midhoso kuramba takatsika giya pamwe chete ipapo. Zvangu zvaita latest album kubva kuna the legendary Leonard Karikoga Zhakata. Kamba kanda kakarova zvandakapera but ndaona vazhinji vari kunyoresa nemafaro praise tidzoseroka Dollar Boy kwenda kufuta zvigunwe. Kamba kananzi Dollar Boy kubva paalbum zvangu zvaita rakatakura 7 tracks. Latest here. All right. Sisarangu wana wapairi. Ikandinjenga moyo unorwadza. Ikandinjenga moyo unorwadza. Kungobata pakuru haukunze. Chisa changu chinomangara cheka. Yapatika shayo papatele.
kubata mara chisi chitema sikatsvagiro kadzo mufanani wakadzidza iwewe asi wakuda dola boy zvangu zvaita ndositara kupambura 7 tracks pane kandichazokubatisai kanonzi donza makomborero unopa kutenda akomana Zimbabwe Stars vakatsikira legendary aiwa uramba kuchoboka kono kugara wakangotaura kuti ndakachoboka kugara wakafuta zvigunwe aiyo nyaya yekufuta zvigunwe kono kufuta nezvigunwe ndezvigunwe enda kubaza mvumo nemari munyika mane mari kufara zvedu murezi mapomfunga zvenyu. Thank you very much for choosing Visions FM. Tamba chidembo muzwe ndakabata nedinota rishakata album zvangu zvaita toramba takatsika ipapo hatisukuru mbishi dzichangoburwa mbishi dziri kupisa dzekupfungaira chiudzi pamugango rinokangirwa tapinda Beverly Simanda and the Sex Angels. Suduruka kana vasikana vasingade kusumuka ndakusumuka. Ngoma Visions FM. Uchi pasina nyuji. Mafarishete promotions tipanga chete nezo mgido online music sales.
vaimbi vezimbabwe havasi kumbira ufungi zvako havasi kumbomira kurova ngoma sezviri wamwe takazonzodedzera kuti rova ngoma kusvika yekosora chimandara Beverly Banda and Sex Angels album tapinda ine 6 tracks awasikana nzikanyukana masingadi kusumuka kainenda kusumuka nditambe vanotamba inonzi foshoro dance uchicherachera uchiita so uchicherachera uchiita so aiwa muna mafaro pahuchi pasina nyuji mafaro chete promotions tiri pamwe chete neZomkito online music sales pinda zvako www.zomkito.com unobata manzi vana Zimbabwe ipapo maOG ega ega kukunzirai manzi dzavana vaZimbabwe mumba menyu chaimo richake album rinonzi tapinda zogadzirisa kaye katidau kadauka kabva kadambukira panzira kubva kune chikomana Romi Agaza extra valembe gambo kanonzi rinopfimba rinovharara kubva paalbum Pin Code album yakatoka 7 tracks tapirirwa nengoma zvako kupfimba akapfeka masunja eshamwari kana kuti amukoma azogara naye mumba kuona modhoropa muna makahimwa hovhorozi yakatoboka zvaye pakati pesabha kana sutu chaiye amuna yepfekwa Brand new release.
inokumaramara mbada iyo wenga hana rudo mbada iyo inokumaramara mbada iyo wenga hana mwari mbada iyo haifunge sedenga kambada iyo bano kupimba uyo ana kunyepera uyo bano kupimba uyo ana kunyepera uyo wave naye ourataza ari uyo wosiva hana imba iro tairo wenga hana imba iro tairo wenga hana rudo mbada iyo inokumaramara mbada iyo Waimona chuya chikutaimira tembera wefungwa kuti ane rudo zina ikona kutaura imbada inongo kumaramara aikona chitrova zvake kamotikara chidriver kamota azo ozona inga dhipedhe inonyenga rinohwarara nazosumudza musoro rawana iye murume asinganyeba arore makarubva papa mupinikoda pamitsvaitsvavwa nechikomana romiromi yagaza extra valembe vanosanganisira talent gaza admaya gaza obei gaza aiwa kwanguri akomana zvakapenga chipo hadzisi shungu chipo wena inzwa maroverwa anoitwa bhasigita ipapo
vafarire vakomana vafarire mwavanzo vachiridza live mosvika maona live show. You get the worth your money. Ita respond me. Kune marequest akanga ari kuita patanga tikumboita mareviews echirongwa akataiwa mukoma mafarire kazhinji pamunozopinda gospel segment zvinenge takuda kutopinda kumabasa zvino tozotadza kunzwa chirongwa pataiwa tosanganisa kupinda kwadaita mabhamu ekanzi Shongwe mukoma Blessing Shumba ivaiva tsvene nekuti indini Mwari wenyu ndiri mutsvene. Jehovah,
chanetsa chiko tigare tinyatsotaura unogoreva seiko matsi uchiziva kuti hanzwe kana kuti unoda kutsvinga seibofu uchiziva kuti harisi kuona pariri kufamba ungadaro zvako asi izoziva kuti isho mazimba ose ziso rake riri kuona munozofanirwa kuva vatsvene nekuti inini isho mazimba ose ndiri mutsvene izvo zvinoda kufanana najesu ngatifanana najesu mukutaura mukufamba mukutaura mukuita zvese ekuti takazikwa nomufananidzo waishiwo mazimba ose mwari kuti bata vese. Thank you very much makadiko zvenyu kwese kwese kwamuri ndikuda kuti ndikuzivise kuti pa the last hour of the show ndichange ndakupai whatsapp number mandinyorera watsarudza kambo kako saka manje so ndichatanga kutokupai namba yewhatsapp sarudza kambo kako nyaya yako ngaive iri old fashion ndinakadhara kambo kacho kakudhara futi chete zvatinenge takuita pa the last segment of the show. Tombofamba zoti takadai album inonzi Shongwe mukoma Blessing Shumba azodzwa mutumwa waMwari ari kufamba nesoko rapona icho mazimba ose zogarisana ika zvakanaka nekuti inini Mwari wenyu ndiri mutsvene koimatadza kuita vatsvene seiko nyika yese dai yanga yakazara neutsvene hwevanhu pasina kubirana kupondana kana kuitirana godo amene kuti unoita godo asi iwe uchitaura kuti wakazikwa nomufananidzo waMwari sei daiwe ndiwo mazimba ose ana godo nomunhu unomutadzirana kuregerera asi iwe ukatadzirwa makore matanu 5 years ukasungirira chete anzi akanitadzira dzishe mazimba ose anotaura ndiri mutsvene riri kuwanika ubhamu riri kuwanika chirongwa kuchi pasina nyoche titizola studios namafaro Mafaro Promotions, Mafaro Chete Promotions in Zomkit Online Music Sales. Como dzimai wakanaka anoita zeko takatenzwa na Reverend Chawarika. Kama takatora pa album yakanzidzoka kuna baba ine 7 tracks kamba kanonzi mudzimai wakanaka. Nama woko ake
mudzimai wakanaka unobva kunashe, murume wakanaka unobva kunaze. Mukati memba vanhu tinoda kupota tichiyemurana mufunge zvenyu, kwete zvezvibhakira. Akaona mukadzi anorova murume hauna kubva kunashe wewe. Kana murume anorova mukadzi aiwa unokumpuwa namari pamukadzi wako kurova. Reverend Chawariga album yakanzidzoka kuna baba 7 tracks paupami ipapo. Iripo ndekudana kuita kuzvimba, so kuzvimba nerudo. Lavaitis, inflammation of love membranes. Makadiko zenyu mukudibata chirongo huchi pasina nyuchi chamukupona mafaro chete promotions tiri pamwe chete nezo mugido online music sales. Pane penyero Van Visions FM makadiko zenyu, thank you very much. The warm of pure entertainment. Tizola Studios, Desert Studios Southeast of England kuno kumushamarara wenyu mafaro. Atibude muZimbabwe pota to border Zambezi Limpopo. Utare to Plum Tree. Ukangoziva kuti wakanaka wakabva kunashe chete ufunga hako aumbotuka mukadzi wako kana kutuka murume wako. Kungoyemburana chete, kungo appreciateana so. Kunamata kwakakosha, kunamata pamwe chete semhuri. Kudambura ngoma sengoma, nzorova ngoma svika yakozora makadiko zvenyu. Kuenda padamba refu izvo yakanzi yave munezu kubva kuna magift kesa mule. Vakomana veshe sounds. Gambo kananzi bhora mberi. Gambo kakanyorwa naDr. Carlton Sodzo. Akazvomora malyrics mukati mebhuku. Anzi makata anoshura materu zvingaomesei asi zvichanaka. Bhora mberi. Brand new releases with Mafaro.
uzwangu latest ye alright Jasika, bora mberi, makatano sura materu Jasika, ziwo besei, bora mberi, sumbirira tete, sitanaka, ziwo besei, bora mberi, sumbirira tete, sitanaka, usara setariho, bora mberi, Nyumutoro amayangu sitanaka usara zetariho bora mberi Nyumutoro amayangu sitanaka bora mberi makata anasura materu Jasika bora mberi makata anasura materu Jasika ziwo besei bora mberi sumbirira tete sitanaka ziwo besei bora mberi sumbirira masoko ekukurudzirana mukati meupenyu ufunge zvako makata anoshura madheru kuti kumberi uku pane pazichatero munga chete kambo bora mberi kubva paalbamu yave muneze vakomana vese zaunzi vana mukoma gift kezamuli bora mberi zichanaka chete ramba kwatsungirira ufunge zvako igona kurasa mbereko nekubirwa nembavha aiwa kutandara zvedu kamuri yezimbabwe kupombonoka zvedu makadika zvenyu pachirongo huchi pasina nyuchi izhenze FM tokonzereza makadiko zvenyu ka FM ndokanenharo ka FM album CD rakatakura 6 tracks notora track number 4 bora mberi kambo kakanyorwa naDr. Carlton Tsodzo kakavhomorwa malyrics acho mubhuku rakanzi bora mberi zvichanaka chete ramba ukatsungirira kuchikoro taizoimba kamwe kamba kainzi try again if you face it don't succeed keep trying akata zvinoreva kuti kuchaita matero iwo upenyu hwakaoma unokukwidza mune makata nemateru mune madhaka mune minzwa uchasvika kuri dry kuri izi kusina minzwa kakata haigona kukora zvigunwe vanhu uchatonivenga gore rino nyaya yekufuta zvigunwe iwa zvigunwa zviri kufuta zvigunwa zviri kukora zvigunwe maita majika muchitanga kundinyorera nyaya dzenyu dzakudhara netumbotonja kudhara ukanda pawhatsapp 078 61783929 07861783929 whatsapp wonyora nyaya yako yakudhara nekambo kacho kekakudhara Release. chikwata chinofamba nezeri kuti ana Bridget kusungura paalbum yakanzi 1000 missiles attack mode ndatora kamba kanonzi chiedza debut album kubva kuna vakomana ivava
bosi wangu latest yere. Alright.
vakomana vanofamba nezita rekuti abg top sungura kamba kanonzi chiedza papa mune 6 tracks. Track number 1 chiedza adzima wanga anonzi chiedza mwenje wepasi zuwa mrima eredziye pasi maiwe zvangu muvhenekeri mukati murima satinoita musi wechishanu wega wega kudambura ngoma vana vezimbabwe all over zimbabwe tinopinda tichinonyanyurura kunyubhura kuti muri zimbabwe mutapirirwe zvenyu ndati ndinyorereyo nyaya dzenyu netumbotwenjwa kudhara nyaya yacho ngaendere nekambo kako kaudhara kaunofunga kawaifarira undiudza kuti waikafarira nenyaya yeiko kanda pawhatsapp 078 6178 07861783929 namba yachanga kuti vexa. Obama yakanzi 1000 missiles attack mode 6 tracks vaobama iyoyo vakabamura ngoma pakarwa ngoma kamba neni tijairane kusangozivana chete. amadrozi vakomana mbokisika nexen vari kupinda mudariro
lapha abantu kuyachisa bathi ngamadlozi ayibantu avalile amadlozi akithi ekhaya bo ayibantu avalile amadlozi hey avalile ngene mthimo yakalila banu mthimo yakalila banu mthimo yakalila banu mthimo yakalila kobe banu mthimo yakalila avalile amadlozi abantu kuyachisa kuthangekile kungene lapha lala abantu kumnyama bathi ngenzeni kuthangekile amadlozi socha inyathele lapha lalapha abantu kulambeva mbano zombangula ngome mizimu yakalila ngone mizimu yakalila awu mizimu yakalila ayibantu avalila madlozi ayibantu avalila madlozi ayibantu avalila madlozi akwethu ekhaya kuthi kuthi avalila madlozi akumathumule ekhaya akumathumule ekhaya nathisa phansi khona lemadlozi asenkhuphula kwakwethu ibambikezo ngesandla ngishaye imali wa chilili wa anzwa ndithu ngoba ndithu samle sekela anzwa majuki yendo washa izibuleli ndlela
kama ndakatora pa CD pa album yakanzi udinga ulunjani 6 tracks zakale ipapo ono ndexi kaijobreaka kwandiri kuvukezeni kujoka breaka chirongombo kuchipiwa namavharo chete promotions iri pamwe chete nezomgid online music sales chida zvako manzi maog chaichaopinda zvako pa www.zomgid.com unozviwanira mhanzi ipapapo kuda kuedza kusumudza vakomana vezimbabwe mhanzi zimbabwe ndikuona matsamba ari kuuya ari kupinda whatsapp ari kupinda ikona kusara kumashure segodzi kana semusana kana sezitsitsino kana kuti kuseri kwevyu kuri kuserika kurumboipa kwakaenda kumberi gova raime zvakaoma kanda kandati nyora whatsapp nyora kanyaya kako kakudhara nekambo kacho zvichoenderana ipapo mokisi kaonekiseni amadlos diaspora yese nekutekeshera kwayakaita tine vabereki vari mudiaspora tine vabereki vari kumusha ukanga une zvausiri kuita kuitira vabereki vako kuti vange kuti ndatenda mwana wangu hapana chawagona kukudza vabereki bhaibheri rinotaura kuti kudza baba namai vako mazuva ako azowedzerwa panyika mubereki akangoti ndatenda munamato mukuru kuna mwari ipiwe chimuti ambakanzi vabereki kama takatora pa album CD rakanzi Revival number 6 track ndiyo yandatora Be Blessed album racho rakatakura huchi we blessings dzeka Broadcasting from DC Studios.
Ndorimwe soko ratauya naro taita watumwa takumboparidza mapazida mavharo. Ukanzwa mubereki ati ndatenda wakomborerwa, mubereki akatsamwa ndokubatisa shuwa kuti unoita munyama. Kubva pabva murevival Spiwe Chimudi. Iye ukaona ukagara mudiaspora uchidya McDonald's uchidya Nando's asi mubereki kumusha uko haana chari kuita, chari kubatana nacho shuwa ka hapana zvati kugogona kufunge. Mubereki akakubatira musana wapinda pfumvu. Ndese zvauri kuda kuita mudiaspora zvibude. Shoko raMwari rinotaura kuti kudza baba namai vako. Ivo vabereki vanokuropafadza ufungako. Blessings anobva kuvabereki. Ngatichengetei vatana vedu, ngatichengetei vatana vedu. Kufamba chedu mbichana nyora ari kuuya ndikuaona. Manje ndinoenda kutovhara nekuti just for an hour. Handine ndichiwerenga nyaya dzenyu ndichova mhanzi dzacho dzinoenda nenyaya dzamunenge manyora dzakudhara netumbo twakudhara. Ngativape mari vabereki kumusha, ngativape zvipo, ngativatengere magrosari. Gare vakaita kuzadza ngonge vanoita matakishopu kumusha. Magrosari evana vari kudiaspora. Kupinda kwendeta pabamu One Zimbabwe One Nation. Mudara Gaza, mudara wa Mkoma Romeo. It's a family affair. Baba is a musician. Vana 5 ndo vari kusumudza chikwata cheextra valembe na Mkoma Romeo. Wakabrisa albamu ravo nonzi One Zimbabwe One Nation. Ndatora kamba kakunzi ndiudzei ona yamangwana kuzeiko muchinditukira paimbwa imimi. Iko kuziva kunoda kuzikanwa nevanoziva kuti unoziva kuti unokuziva. Batana soko uchipesina nyuchi mafari chete promotions. It's on Kid Online Music Sales pa Visions FM pa Vishola. Tisola Studios. Brand new releases. Mafaro on Visions FM. Boy, Musandifu, Murebane, Inga, Wani, Chaka.
Ndakamboinzwa ndakamboiona ine kwayaitambika munhu ari kutuka imbo asi ari kutotuka mumwe munhu. Baba vachema zvikanzi kona mwana koseiko uchinditukira paimbwa iwewe kana kunditukira pamwana nzaiwa musoro wakafanana nawa baba wako. Ya one Zimbabwe one nation. Mudaragaza back to buy extra valembe. Ndechemumhuri Now pamurakatakura 6 tracks ndatora kambo tiudze track number 3 rikuwanika bhambu rikuwanika komumba munogozeta meremere seiko kana mune rudo mangoda kuimbikana chete kuimbikana. Zvatinoita zvedu nguva dziri kunguvaira dziri kunanaira kuti atipa 30 segment ndinenge ndakuwerenga nyaya dzenzambo kundinyorera nedzimbo dzenyu dzamunyoredza kudhara kandai paWhatsApp 0786178329 dziri kupinda amai manje ndinenge ndakuvhara. Thank you very much for your response. Huchi pasina nyuchi kuti ngate zeiko zedu kutandara nonda kutandarika navo pombonoga. Manzi torovatsana Zimbabwe cheta tibude muZimbabwe. Bori gunorira pene temakidekede ndanasa mutoko Mogoma Hawadji watenzi pinjize ndokestra ndrojena. Ukapinda pa YouTube mazuva anaya unogona kusecha vane album ravo rakapostwa panonzi Ngandure yongoma. Apana pandatora zvangu kanonzi Razaro ndichadiwa naniko zvangu inini. Very talented. Arrangements yacho yakapenga. Fama nengoma kubva pawo pamuchenjedzo. Akazitanga ndiani ko akapa
Broadcasting from DC Studios on Visions FM.
warume uri muroma wako hapana. kuimba kwangu kuti mukutapirwa nechirunga mvuke zenyu mbichana tikupinda mudenje zone chikomana Howard Wattens Pinjis Orchestra ndoro jena paubva muchenjedzo ine 6 tracks warumwa nenyuchi yegonera nzi nyuchi dzinoruma ndo dzine huchi kuti umore nyuchi umore huchi unora kuti mbotanga urumwa nenyuchi dzacho famanengo marova ngoma duzura rova zvedu ngoma tiri pachironga huchi pasina nyuchi mafaro chete promotions Zomgito online music sales inda zvako pa www.zomgito.com unodziwana manzi dzakazara ipapo makadi zvenyu muri kuti bata akarirwa nembichana chete kuti ndipinde pa last segmented show ndati nyora kaukanda pa whatsapp nekambo kacho kakudhara tofambira pamberi nechirunga ndikupinda pa CD Gospel Hour. Marching Saints vakatungamirwa nongoma Alexander Zinyongo kamba kanonzi ngakudzwe mutungamiri mafaro chete tosimudza vaimbi veZimbabwe tiri pamwe chete neZomgito online music sales He
album rakatakura 8 tracks natototreki number 5 ngakudzwi mutungamiri. Album rakanzi gospel hour mukoma Alexander Zinyongo and the Marching Saints. Manzi dzese idzo uchida udzinzo zvako ipinda pa www.ezomukito.com. Vari pamwe chete nemafaro chete promotions kunza vaimbe veZimbabwe. Let's support our Zima Tuesday. The Anone neDhinone dzichangoburwa nedziri kuwanika. Mwanangu usachene kuti ndinewe. Mwanangu usachene kuti ndinewe. Pakufamba usachene kuna ndinewe. Pakufamba usachene kuna ndinewe. Ndapinda pa album rakanzi Zambuko. Echoes of St. John's ndatora track number 9 pa album rine 10 tracks. Shoma Zimbabwe vanokuudza kuti mwanangu usache usavhunduke. Zvese zvinokuremera uya nazvo ndikustakurire. Tsambotya ndinewe vakayebimbisa Shoma Zimbabwe. Izvi ndiri dzinotombowatiza. Tapiriwa nengoma. Panemandu sashe unandinewe pavavengi sashe unandinewe pavavengi sashe unandinewe panerima sashe unandinewe panerima sashe unandinewe ndinewe pamuyeto sache unandinewe pamuyeto sache unandinewe ndinewe ndinewe unandinewe sache ndinewe sache ndinewe sache ndinewe sache ndinewe pamuyeto sache unandinewe pamuyeto sache unandinewe pamushando sache unandinewe pamushando sache unandinewe ndinewe ndinewe unandinewe sache ndinewe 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 sache
pane moto usatye, kuti ndinewe pane nzizi usatye, ona ndinewe pakufamba usatye, ona ndinewe pamushando usatye, ona ndinewe paurwere usatye, kuti ndinewe pane rima usatye, ona ndinewe pane rima usatye. Shoko raisha kumazimba ziri kuuya kuburikidza nevayimbi Echoes of St. John's kubva paalbhamu ravo rakanzi Zambuka. Nguva dzese zvokuti Shoma Zimbabwe zeke wakavimbisa kuti vanenge vanewe, ukaona uchiita kunge wawe ukaziva kuti watadza kuedza zita raShoma Zimbabwe. Pamuchinjiko ndo pane upenyu. Jesu ndo akati tarira pamuchinjiko. Albhamu rakatakura 10 tracks riri kuwanika albhamu iroriri. Ibe bless, showers of blessings all over. Taparidza pasa Mavharo. Paridza nekuburidza nekuimba kunza soko raShoma Zimbabwe kwauri nhazi musochisano. Usazombofa wakatya nekuti ndinewe ndokutaura kwaShoma Zimbabwe. Kufambira pamberi nechirungwa ukherelani tolane Zimba Sounds mukacha makaita kamba kakupedzesera pa first segment takubata pinda segment yekupedzesera tobata peta chirungwa vara WhatsApp dzapinda dzakwana dzandatora idzodzo dzapinda dzakwana. Saka ndosatenge tichiita week in week out sondorega rega. Unondinyorera kambo kako, undinyorera kanyaka kako kakudhara zvawaita uchiri mudiki. Ndichikwira masiti kambuzuma. Muri 6 kubhuti kumashure. Wanyorera taxi driver kuti ndoda kambo taxi driver. Lumenziwa umsenzika khalelwa ngoba nguyo wasenzayo manje sokhalelani wasikhethela wena ukhalela umenziwa umsenzika khalelwa ngoba nguyo wasenzayo manje sokhalelani wasikhethela wena Chisa wasikhetela yona manje sokhalelani ukhalela umenziwa umsenzika khalelwa ngoba nguyo wasenzayo manje sokhalelani wasikhethela wena umusakho musifune kuhlale kuwo bese utentindlela ozohamba ngayo obasomlilo uzoshiswa yiwo kanti owempungoti uzowela kuwona manje usokhalelani wasikhalela wena umusakho
sifune kuhlale kuwo bese utenta indlela ozohamba ngayo obasumlilo uzoshisa yiwo kanti owemba umgodi uzowela kuwona manje sokhalelani wasikhalela wena Osokoqokile kungcono sibikela badala bebikela mashozi ngoba wena ubaphoqile ulenzile ihlaso kodwa ngeke baxolele kalula nje kumele uchitha amanzi Usupendukile kungcono siye esontweni bakubeka isandla bakhulengise bacele usomandla akuthethelele ngoba wena uyisinengiso enkasimulweni kuvimba kwangu kuti murezi mabwe kutapirwa nechirongwa huche pasina nyuzi muzo chisanu wega wega kutenda Mwari ari kuita kuti tinzwanane muvunge nekuti pana mumwe ari kutozorora mukati menguva ino adedzwa akadaira asi iwe izotenda isho mazimba ose nekuti tichiri kunzwanana tiri kufambira pamberi neupenyu vakomana ndolane super sounds ukarilani ndozita rekamba kacho fara kupambanuka kutambanuka zvedu tingaite zvoita wanwani takupinda pasegment yechipiri yechirongwa chinova ndicho chichabva changotisisa kwekupedzesera kwechirongwa chamukati mezuva ranhasi week in week out ndosati tiri kuita anondinyorera kanyaya kako kakudhara nekambo kacho kakudhara saka whatsapp dzapinda pa 0786178 3929
dzapina ndavhara kana kuti dzakuita extra ndakutora for next week. Ika kana uchida kunzwa WhatsApp yako yakanda ramba uripo pachirongwa. Rova ngoma tuzura. Ndoita zvekudinika. Kuvara. Visions FM. Wapenyore vanhu. Wana weZimbabwe wanozva zvekupombonoka nekufara zvavo. Visions FM, the home of pure entertainment. Dizola Studios, DJ Studios, DZ Studios Namafaro, Southeast of England. Second segment yechirongwa chinechi ndakupai WhatsApp number ndikati ndinyorere ipa 07861783929 wonditaurira kanyaya kako ndinyorera kamubva ndinyorera kambo kacho ndokurovera ndozaitwa pana kumatimothe ati mushamarari mafaro makadiko zvenyu. Thank you very much. Takatira kuchirongwa aiwa nepenyuro iri kufamba tinotapirirwa zvedu nezvirongwa zvese paVisions FM. Aiwa kazvinodadisa kunzwa kuti munoteerera nepenyuro. Mukama Timothy vari kunditi mushamarari ndiri kubatawo zvangu ndiri muUK munomo ndiri kumusoro up north kubva mutoni. Ndiri kunyorera ikani ndagara kuchitungwiza pane boys dzakamborova kambo kuchitungwiza uku. Handizive kuti mune anything here from them but pane vakomana vaitungamirwa nemuchina inzi Cosmas Mazoko. Mukomana Cosmas Mazoko wairova nechikwata chinonzi New Black Montana. Inini ndaiwanza zangu kutambira muzengeza tumo. Mena kuti muna anything here kana kundifungidzisa hangu mazuva acho ndichiri kuchitungwiza zvangu. Vakomana New Black Montana ndikataiwa regera ndione ndimhanyise nedura racho tione. Ndabva ndatsvaka ndikakawanda. Amai wanyembesi.
kana uchida kuti ndikuroveroka kaunonyora tsikana wakutonyora zvato next week nekuti marequest ese this week ese ndapinda ndavhara mugomatimi watubva mutoni gwandinyorera vakati vanga vari chikomana chiva chitungiza apa akati pane chikwata chaifamba namugoma Cosmas Madzogo Black Montana akamba kachinziko mai wanyembezi angoinzwa nyaya yacho mainzwa nyaya mai wanyembezi ngoma timbe kubva mutona pamatapirwa nekambo kenyu kufambira pamberi nechirongwa jojo munoziva kuti zita rojo rangu nyorwa jo hatizi kuti ndisisi kana ndimukoma zita racho riri unisex hanzi muchamarari pane mumwe muimba achiimba achiita zvokuti kana akurova kutsinyira munhu zoga zvakaoma pane muimba akaimba kamba kanonzi sisi dhori asi handisi kuda kuti mundiroveregako ndiri kufunga kuti ainzi mukoma Kenneth Chigodora ndikati aiwa ndizvozvo mabaya godo nemudedezi kanzi vakamboimba achitaura nyaya yekuti anzi zimondo ndinenge boundary paBirchnough Bridge Joe ari kutibata ari kubikwa ari muno muUK zvakare hanzi ndiri around the area pane zvikanzaiwa muchamarari asi ndikuda kuti mundirovero zvangu kambo kanonzi vaimbire pane kambo kakamborova kanonzi vaimbira handisi kuda keyo vanhu vaitukana kana ana sisi dhori aiwa kwete kako ndinoda kuti ndirovere kanonzi vaimbire ketoiwa hamira ndione ndipinde mudura kuti hamuna zvipfukuto here nekuti dzimwe dzacho dzava dzakudhara yes one time mukoma Kenneth Chigodora kamba kakumbirwa naJojo angoti around the area asi ndinoziva kuti murume uyu aiita zvokuti kana akutsinyira anotsinyira zvibaza ndirovereko kamba kanonzi Chigodora vaimbire Paneo
Kambo vaimbire kubva kuna Glade Kerete Chikodora. Mbakambirwa na George wangu tama around the area Mshamarari, but ndinoteerera chirongwa, ndinoteerera Visions FM, ndikadai wakandozo ndokugona kaiko kuzivisai vamwe nezvenepenyuro. Avanyora akataura kuti muchinda uyu ane dzimbo dzaimba dzakaita na Sisidori nekamwe kakazenge kachinzi unenge une mhono rinenge bound repabechina of bridge. Sisidori waiti kana vako kapfeka sketi zvine zvaichafita. Asati aiwa ndinyorere novereka nonzi vaimbire ndosandaita kuna Joe. Thank you very much. Visions FM chirongwa huchi pasina nyuchi na mafaro Desert Studios Dizola. Chirongwa chamunopuwa na mafaro chete promotions tiri pamwe chete Let's Get Online Music Sales. Vese vane mhanzi dzandarowa idzi vatoma vakanda pa WhatsApp, saka unogona kuzoku WhatsAppura zvako during the week. Kana ukabata namba yacho futi ndinogona kukuchengetera, ndinogona kugadzirira. Tofambira pamberi nechirongwa. Mukoma po hanzi Mshamarari makadi zvenyu, ndikadaiwa ndinofara zvikanzaiwa ini ndiri muna muzimu. Tiri kuZimbabwe ndikukaenda zvangu Visions FM ndikuti bata live paiginya. Aina kana mawira mombe yakanyatsotsetseka kunyatsotsetseka chaiko ndikadaiwa ndizvozvo. Mukoma po, thank you very much for choosing us. Mukoma po vari kutaura zvikanzi ini ndafunga hangu mazuva takanga tisati tane magezi, TV tichiita kuona nebhatiri remota. Saka chaizoitika ndechekuti tainochajisa bhatiri remota, asi dzimwe dzenguva waigona kunzi rachajwa rasara iro risina. Musi wakanyanya kundigumbura, ndainge ndiri kufara zvangu ndikuona kaDVD paizo mugidho. Kevakomana Bond Boys kamba kanonzi GT Jive tsoka tichispako zvedu tichimwira bhatiri bva rangoti motobva wapera. Kana muna GT Jive ndiroverewo zvangu ndangofunga zangu kazuva kachekako. Mukoma po, why not? Muri paZimbabwe zenyu ipapo. Kana makamukoma po paZimbabwe hanzi zuva rikuti rova zvakaipa. Ndozvoga isusu kunotakwata nechando GT Jive the Bond Boys.
Kanamba GJ from the Pun Boys kambo kandarera mkoma po wari kuti bata vari paZimbabwe pakanda WhatsApp yawo pa WhatsApp yangu 7861783929 unogona kukanda WhatsApp anytime any day ndokugara ndafana kutsvaga dzimbo dzacho kana uchiziva kuti pachirongwa hatishayane asi kazhinji ndinoda kuti ndipe on the day of the show so that ndinoiziva ndiri kurovera vateereri varipo vanyora zvavo nenyaya yekupererwa nebhatiri rakapera moto vachiona ezemugidho vachibuda kaDVD ke vakomana Pun Boys anze taimwira neboys takabata zvedu zvigubu zvedu zveskad aimi zvinodzora ndangariro dzavanhu zvakasiyana-siyana mafaro chete huchi pasina nyuchi Visions FM umavijola paDizola Studios DC Studios ko bora mugedhi ka hatiregedze bora mugedhi anzifamba nebhora mugoma munya kana kuti sekuru munya anzi mshamarari makadiko zvenyu aiwa ndinosimba makasimbawo muri kungonzwa nevoice racho kuti aiwa ndiri gwindire muchamba jecha mfanano tikachisimbika sarakadhirika tsoka kuna mshamarari ndangofungawo zangu inini am a great fan of the late mugoma wekuimba kambo kanonzi kanonzi chiko chamba chapotera mukoma makosibanda zikanzi asi maivi my memory serves me very well mukoma ava dzimbo dzavo dzinochungano idzika idzi havana kutanga kuzodzimba pana jamba chapotera kana kuti muzukuru achinja kapo ndinoyeuka vane kambo kamboimba vachiri pamwe chete nekasongo mene kuti mungandiwanirowo here kambo kanonzi shamwari yangu huku kumara imi ndikandimboona kuti zvikuvukuto hazvisati zvasvika here ikoko reka ndione ndimbotsvaga sikanzira mukoma munya please munenge matigonera mukoma munya havana kutaura zvavo kuti vari kubata vari kupi asi anyway WhatsApp yapinda zvinoratidza kuti muri pachirongwa reka ndione kuti ndingakawane here mukoma makosibanda amazuva acho achifamba nekasongo band anzikambo kanonzi shamwari yangu huku one time yakawana hako
sadza nenyama yehuku swazi nambudzi inzwa shamari huku nhasi nyaya iri kwako huku akatsvaga nepaanokwanisa kuhwanda pasi pemiti nepapi kuti amai nevana vasaonwe zvino vakaonekwa zvikanzi uyai kuno ako katseka dzako bataiko kako zvikanzi hakana chanisa mai hakana chanisi kabva kabatwa mukumbo zvikanzi tabata mai zvikanzi uyai nayo kuno nayo kuna mama zvikanzi tauya nayo mai zvikanzi namai grace zvikanzi zvikanzi mvura yabhoila here zvikanzi aisati zvikanzi kaisei kuseri kwedhoo zvino hanzi nahuku dai ndanga ndiri nini ndabata munhu ndikamusunga makumbo ndikamuudza kuti mvura yako haisati yabhoila chii chaisara kuseri kwedhoo kana ndakubvisa ndichikuendesa mumvura inobhoila chii chaisara ndati chii chaisara iwe ibhutsu kana wairasa iwe hembe kana wairasa orit mozonditaurira na10 o'clock manheru usiku naika na10 o'clock manheru usiku mozonditaurira kuti chii chaisara kuseri kwedhoo Komana kind our just goes very quick kuita quick cheko chirungu chakuzipa apa nguva ndopa dzakupera komana imi ikambo kanonzi shamwari yangu huku kubva unomukoma makosi banda the late kasongo bende anokandaridzira mukoma munya kana kuti sekuru munya I don't know ipapo anotaura kuti vatibate kupisa ati ataura zvikanzi munoziva mukoma makosi banda havana kumbotanga kurova ana chamanja pahotera mazuva ano the memory serves very right mfunge kana nenda pandakaiukawo futi kambo ikakaka chichaisara kuseri kwedhoda munhu waisungirirwa ikoko abhutsu ndo dzaionekwa kuseri chete kauku kasunga kasiiwa mumakumba komana imi zvaitika izvo vachipa vanadheti vachishevera enko sauti netumhiripiri kuitira kuti mesta hwawa anyatsokudzika zvakanaka ndinodaira vateereri mukufarira chirongwa uchipasana nyuchi namavharo DZ Studios FM mukada kurova ndo last request nekuti awa yachona I just gone too quick too fast mukoma stew ndina stew andinyorera panapa ndikukubata izvangu from Manchester kanda WhatsApp yawo panamba 07861783929 ndo namba yangu inini Mabadi, Mr. Mavaro, thank you very much. Kafredi kacho kanova kadziya mfunge mukatida izvi ndokugona kugona basa rikadaiwaka pasina muteereri hapana nepenyuro pasina mushamarari hapana vaimbi hapana imimi zvakare saka imimi ndimi makakosha kudada nekutsikira kumunoita nepenyuro zivisa vamwe nezvenepenyuro Stu ari kutaura kuti hanzizoni inini ndichagora daitamba bhora rechikweshe but pane imwe rataimbodedzera kuti bhora repabvu rekuti zvinenge zvichida kasimba ndinenge chidhumana zvakaibva ende kana kukoborwa hanzi taikoborana chingonzi bhora rembabvu saka takakura takasimba amene kuti mungandikwaniro here kamhamba bhora yembabvu kana muinako zvenyu asi kemazuva akapfuura kubva kuna mkomashakata gomana imi dura racho rega tione one time
Stu yavererake ndokamba vakaita kakupedzisira kubva tavhara chirongwa nazi tiri kuitika svondo rega rega. Next week tinenge tiripo zvakare tichifamba nengoma ndetesirilizi changoburwa nekuzorova tsodzidzi dzekuti munotinyora tunyaya twenyu. Tapirirwa nengoma mwana weZimbabwe, tapirirwa mwana ngoma. Thank you very much for choosing Visions FM. Ndakubva ndarova pazi ngoma Stewie, your song will be the last one for the show. Kuramba takatirira nepenyuros Visions FM. Ndatenda zvangu Mafaro signing off. Bye bye. Bora,
tanga ndaoneka kwekutanga kwekambo ye ndazoona kuti asina kuita zvakanaka mfunge. Mukomasu, thank you very much for choosing Visions FM. Bhora kembavhu kanzi nyaya iri bhora rembavhu. Zapa Mukomasu vakanga vari kutaura zvavo nyaya yebhora rechikweze. Zvinongofambirana. Leni zvishakata. Bhora rembavhu anzi nyaya yerudo iyi kaiye. Wawina yeye ndiye mukombe wemutambo. Bhora rembavhu raitambwa nevapfana vakasimba. Tambo kandarovera Mukomasu vari paManchester ba. Ndiye peNeurovisions FM chirongwa huchi pasina nyuchi namavharo DZ Studios. Sangana next week mwari wekumatenga kana tichengeta. Podcasting will be crossing over to Abu Dhabi. Ukomatembe. Whenever you are ready, it's all yours. Nini ndarova nzira. Ndio mbonotsvaga cappuccino. Ndodzataka kunaka idzo kana cappuccino. Cappuccino. Ndoimba zvangu muri Zimbabwe kuti matapirwa nechirongwa mufunge zvenyu huchi pasina nyuchi musakandimizwara naze iyo. Tochingoramba tiri kunamatira vese vasorunzwa zvakanaka kuti munazokomborerwa munazoitirwa zvakanaka mupona muzita raJesu. Vari kutsvaga nevari kutsvagiwa momira panzvimbo. Kuti haungatsvagiwa uri kubasa ka 24/7 ka. Unoitawo mingoro so. Uri kutsvagawo futi hautsvaga uri kubasa unonge uchitambira mumareas so unoziva kuti the good hunting grounds. Kana ndamboti niitewo saatete kudai zvikurayira. Ndomboita pasta mafaro ndoita tete zvakare. Saka ndaita tete ataura zvakanaka naika hazvizi zvokuti unotambira wako unozoti unowanikwawo chaizvo. Kuri Zimbabwe ndafaro zvangu zvakanyanyisa mafaro signing off. Tosangana next week mwari wemasimba ose atiitira zvakanaka. Tatenda zvikurusa. God bless you all. Visions FM.